anoitwa Manasi, ndiye anyaya dzanesindo nedziweekend kunyangedzanas zvatovamba. Tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda, tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda, tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda, tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda. Vanotonyeya vanhu kana ndavanyeya tonakidza vanhu. Manasi, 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 panyaya unonaka setopasi. Kana usadiwa laika, kufamba naManasi hakusi kutaika. Nyaya tinadzo hopostei chuni chishuwo chedu isi kukutsaika. Tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda, tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda, tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda, tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda. Zimbabwe kaziwai, nyaya dzenyu tinadzo ingozivai. Pane dzatichakupai manje dzemachokwadi dzisiri dzemanje. Muri yeZimbabwe subscribe pai, muri yeZimbabwe usipotiriwai, muri yeZimbabwe mese tinokudai, muri yeZimbabwe yesinakirwai. Tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda, tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda, tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda, tatsukashika kuna Manasi, tatsukashika kuna Wachipanda. Maskwera sei mangwanani licholenjani ama Zimbabwe amashe ugama lami uManasi Chibanda. Zita rangu ndinonzi Menas Manokwa Chibanda naika ndichiti kana wasvikawo pachannel yedu ino ikarike kutanga. I kindly ask you hama to subscribe, like, comment and share. And also don't forget to turn on your notification bell. Notification bell yakanakirei, yakanaka kuti pega pandinongo uploada nyaya dzinopisa unobva waita sei, unobva wauya kutanga kuzivikanwa naika. So ndine chirongwa chandatanga muzuva ranhasi naika chinonzi icho single and searching. So what is the problem? Okay, so tsamba mbozha yacho regai ndiite sei ndiwerenge naika. Musikana anditumira tsamba mbozha uyu anonzi iye Ruvarashe Kudzai, ane makore 26 okuzvarwa naika. Phone number dzake dzinoti idzo 0784753915 naika. So regai ndidzokoredze zvakare phone number dzake 0784753915 naika. Ari kuZimbabwe. So kana uri outside of Zimbabwe naika obvious unoisa unoisa code number naika. Ari kuBulawayo, ari kuti iye ari kutsvagawo munhu anomuroora, murume anomuroora ane makore anosvika iwo 30 to 35. Asi ati iye ari kuda munhu ari serious, munhu anonamata, anotya Mwari naika. Hanzi zvakare ari kuda munhu akaita se munhu ari slim, haasi kuda zvimadhafu zvezvi ani maiziva naika. So kana wakati korerei zvarova kuti hausita sei, hausi kuqualifya. Kana usinganamate, usingaende kuchechi, hausi kuqualifya naika. Musikana uyu ari kuBulawayo ari kuti iye haasati ane mwana. Please ndapota ndoda munhu ari serious naika anditumirawo mapictures ake. Handisi kukwanisa kuma-uploada panapa nekuda kweteknoloji yangu haisati yakuita se yakunditendera naika. Tiri muchirongwa chinonzi icho single and searching. Kune avo vari kuda kuwanikwa kana kuti wadaita sei warida kuwana, munokwanisa kundibatawo panhamba dzangu dzinoti idzo +26481700280. Monsendirawo mapictures enyu naika nemunhu wamuri kutsvaga, makore enyu, madetails akawanda akasiyana. Mongondisenderawo. Muchinge mandisendera then indoyewo palive panapa naika. Ndobva ndaita sei, ndobva ndasvitsa nyaya yenyu kuvanhu naika. Anoitwa Manasi, ndiye anyaya dzanesindo nedziweekend kunyangedzanas zvatovamba. Tatsukashika
kuna manasi kuna chipanda kuna manasi vanhu kana tavanyenya tonakidza vanhu manasi panyaya unonaka setopasi kana usati walaika kufamba namanasi akusi kudaika nyaya tinadzo hokostei chinhu chishuwo chedu isi kukudzaika kuna manasi kuna vachipanda kuna manasi kuna vachipanda kuna manasi kuna vachipanda kuna manasi kuna vachipanda mhuri yezimbabwe kaziwai nyaya dzenyu tinadzo ingozivai pane dzatichakupai manje dzemachokwadi dzisiri dzepachembanje mhuri yezimbabwe subscribe mhuri yezimbabwe usipotiriwai mhuri yezimbabwe mese tinokudai mhuri yezimbabwe yesinakirwai kuna manasi kuna vachipanda kuna manasi kuna vachipanda kuna manasi kuna vachipanda kuna manasi kuna vachipanda. Right. Ndo nhau yenge ndakabata panguva ino inaika muzuva ranhasi. So regai ndidzokoredze zvakare kukupai phone number dzemusikana ari kutsvagawo anomuroora nhaika. Namba ndedzekuzimbabwe, musikana ari kubulawayo. Namba dzacho dzinoti idzo 0784753915 nhaika. Ari kuda munhu iye ane makore 30 to 35, ari mutete, ari serious nhaika. Uye zvakare munhu wacho anofanira kunge ari munhu anoita se anonamata, anotya Mwari nhaika. Thank you so much. Rangu zita ndinonzi Menas mwana wako achibanda. Ndichiti kana wanga usati wasubscribe, subscribe. I am signing out.